tinotenda kuti makwanisa kuva nesu muchirongwa chedu chanhasi. Ini ndini Evans Zeninga, ndiri muWashington DC, ndichiti yezvinoi zviri muchirongwa chedu chanhasi. Reserve Bank of Zimbabwe yokurudzirwa kuti isatare mutengo wemari yeZig kana ichida kudzikamisa upfumi. Democratic Party yoita musangano mukuru kuChicago. SADC yokurudzira kusimudzirwa kwevechidiki mudunhu asi isingatarise zvekumbunyikidzwa kwekodzero dzavo kunonzi kuri kuitwa neZimbabwe. Iyi ndiyo mimwe yemisoro yenhau dzedu dzanhasi ichibva kuno kuStudio 7 iri muWashington DC. Vemabhizimisi pamwe naanamazvikokota munyaya dzeupfumi vanoti banga guru renyika rinofanirwa kusiya vane mari dzekunze vachitengesa mari dzine mutengo unotambirwa neveruzhinji, vachiti izvi ndizvo chete zvinoita kuti mari iwanikwe nyore munyika, kuitira kuti vemakambani vaone mari yekunze inoita kuti vatenge zvinhu kunze kwenyika. Godwin Mangundla anoti panyaya inotevera. Nyanzvi munyaya dzeupfumi vaTrust Chikohora vanoti vari kushaya mari yekunze kumabhanga, asi mari iyi ichiwanikwa nyore pamukoto nekuti hapana munhu kana kambani inoda kutengesa mari yayo yekunze nemutengo uri pasi kana usingaenderani nezviri kudiwa pamisika yakasiyana-siyana. Kana munhu aine mari yake kuti azoitengesa kuma 13 point kana kuti 14 iyoyo, iye achiziva kuti anogona kuwana imwe mutengo uri pamusoro zvinonetsa. Saka munhu haazodi kutengesa forex yake pamutengo waanoona sekuti wakanyanya kudzikisa. VaChikohora vanoti vamwe vanopedzisira votenga mari yekunze pamukoto, izvo zvinokwidza mitengo yezvinhu pamwe nekuvapinza mumataisireva sezvo iri mhosva kuita izvi. Asi vanoti zvakakosha kuti bhanga guru renyika rirege vane mari dzavo dzekunze vachidzitengesa nemitengo yavanowirirana nemutengi, vachiti kana izvi zvikaitika mari idzi dzinowanikwa mumabhanga pasina kana dambudziko. Nyanzvi munyaya dzeupfumi uye vakamboshanda nebazi rezvemari vamasimba manyanya vanotiwo hazvina kunaka kuti Reserve Bank of Zimbabwe RBZ itare mutengo weforex, vachiti izvi ndizvo zvinoita kuti mari ishayikwe mumabhanga. Noti kana muchiona imimi mari ichiwanikwa pablack market isingawanikwa maofficial markets, zvinenge zvichitoreva kuti paane magaps aripo mainterventions iwayo ngava adjust. Vamanyanya vaenderera mberi vachiti kunyange hazvo nyika iri kushandisa mari yekuamerica nedzimwe nyika, zvakakosha kuti ive nemari yayo pachayo. Nhengo yeRBZ Monetary Policy Committee vapersistence kwanyanya vanoti RBZ haina ruoko panyaya mutengo weforex, vachiti kushomeka kwayo munyika kunokonzerwa nekuti vanhu havasi kutengesa mari iyi sezvo iri iyo yavanoshandisawo pakutenga nekuchengetedza upfumi hwavo. Vatiwo pari zvino RBZ chete ndiyo yega iri kutengesa forex kumabhanga. Saka kana tine munhu wanhu ari kutengesa ndo panozoita sekuti poita sedambudziko, asi zvinongotaura chete kuti vatengesi vemari ndo vaita vashoma. Vati dambudziko rekushayikwa kweforex kumabhanga richapera chete kana mitero yehurumende yave kubhadharwa nemari yemuno, uyewo kana nyika isashandise muvhenganiswa wemari dzekune dzimwe nyika kana kuti multiple currencies. Ndosaka chida kuti tibude muchikamu ichocho chekubashandisa mari dzemudzenganiswa chemultiple current system, asi rwendo rwatiri kufamba hatigoni kusvika nezuva rimwe chete. Zimbabwe yakaparura mari itsva yeZimbabwe Gold mwedzi mishomo yapfuura, uye kunyange mitengo yakambodzikama, mitengo yezvinhu yatanga kukwira zvekare sezvo mari iyi yave kushaya simba. Svondo rapfuura, masangano anomirira vemabhizimisi munyika anoti Zimbabwe National Chamber of Commerce neConfederation of Zimbabwe Industries akaudza bepanhau Read the Business Times kuti ainge ari kuomerwa nekuda kwekusamira zvakanaka kwezvinhu pamusika wemari yekunze. Nhasi dhora rekuamerica range richitenga mazig 13.7 mubhanga, asi pamukoto riri kutenga mazig makumi maviri kana kudarika. Nyanzvi munyaya dzeupfumi dzinotiwo Zimbabwe iri kutadza kuwana mari yekunze inoikwanira nekuti iri kutengesa kunze kwenyika zvinhu zvishoma zvinogadzirwa munyika, ukuwo ichitenga zvinhu zvakawanda kunze kwenyika. Ndakamira Studio 7 Harare, ndini Godwin Mangudla. Muchirongwa chedu chatinotarisa zviri kuitika muno America, nasi tiri kutarisa musangano musangano uri kuitwa webato reDemocratic Party kuChicago, musangano mukuru weDemocratic National Convention kana kuti DNC,
uko mtungamiri wenyika va Joe Biden vakazivisa vakataura kuti havacha kwikwidzi musarudzo yemutungamiri wenyika munambudzi vakatambidza otsvimbo yekutungamira bato reDemocratic Party musarudzo yemutungamiri wenyika kumutevedzeri wavo amai Kamala Harris. VaBiden vakataura nezvezvinhu zvavakakwanisa kuita vakabatana naamai Harris zvinosanganisira kudzikamisa upfumi, kugadzirisa matambudziko ari mubazi rezveutano, kudzikisa uwandu hwevari kupinda munyika zvisiri pamutemo nezvimwe. Vakati vanhu vanofanira kuvhotera amai Harris kana vachida kuti nyika irambe iri mugwara reutongo hwejekerere. Ngatinzwei vaBiden vachitaura. Thank you. Are you ready to elect Kamala Harris and Tim Walz? But she'll be a president our children can look up to. Magadzirire kutambira Kamala Harris. Achave muenzaniso wemutungamiriri akanaka kuvana vedu, mutungamiri anoremekedzwa nevatungamiriri vedzimwe nyika. Tese tisadana naye. Takashanda tese kusimudzira nyaya dzeupfumi munomu. Takagadzira mabasa miliyoni 16, miworo yevashandi yakakwira. Chero kuparwa kwemhosva kunoramba kuchidzika kana mukaisa muchuchisi mukuru semutungamiri wenyika pachinzvimbo chemusungwa anozivikanwa nemhosva dzakawanda. Mashoko ava Biden kumusangano weDNC. Vamwe vakataura ndiye mai Hillary Clinton vakakwikwidzana na vaTrump muna 2016 uye vamwe vamiririri veDemocratic Party mumatunhu akasiyana-siyana. Mukuzeya nezvemusangano weDNC uyu, tabata chimwe chizvarwa cheZimbabwe chiri kupinda mumusangano uyu uye chichitungamira sangano rinorwira kodzero dzemadzimai rePumulani Minnesota African Women Against Violence muzvare Comfort Mbofana. Matore Democratic Party imato rinokurudzira madzimai kutanga vanobva kunzvimbo dzakawanzotsvainyirirwa. Takasama Minnesota, governor wedu Tim Walz vasvika pakuti vavarane sa-vice president, as a vice presidential candidate. Zvinova zvasiya lieutenant governor wedu Peggy Flanagan anova iye mudzimai wechi-indigenous Native American kuti aite governor. Vanokurudzira madzimai uyezve kunyanya kushanda kwanaisana Governor Walz vane shungu dzekuda kubatsira vanhu vanonyanzo kutsvairirwa. Tiitarisewo mashoko akataurwa navaBiden nezuro musangano uyu uchifambira mberi. Pane zviri kuitika iko zvino, ndoda kuti vose vanhu vazive kuti tinofanira kudzidza kubva kunyika ino yeAmerica chinonzi democracy. Kubva vachigara kunonetsa asi vakateerera zvido zvemaamericans, vakateerera zvido zvemademocrats. Tatiri kuvaona nezuro vachipembedza vice president, now presidential candidate and nominee, presidential nominee Kamala Harris. Vanomira pachokwadi. Vatauri vanhasi tanzwa parikudomwa mazita makuru apo parikutarisirwa vapi neveruzhinji kunyanya. Ndichidzokera panyaya yangu yetransition of power and good governance. Mai Obama vanondirangaridzawo zvakare kuti vaimbova mudzimai wemukuru wenyika ino. Kamala Harris paakazira kuti achange achirana as a presidential candidate, munhu wekutanga akavafonera ndiPresident Obama naMichelle Obama. Izvi tinotozviona vanga vari paspeakerphone. Inini ndinoitwa zvakanaka nekubatana kwakadaro kuti vanhu vanokwanisa kuramba vachiwirirana vachitransfer power. Izvi ndinoda kuti wowo hangu hadzinyanyozviona kunyika yekwedu yekuAfrica. Chinhu chandinoshuvira kuzoona kuti kana mumwe mutungamiri wenyika abva pachigaro, tinokwanisa kuona vamwe vatungamiri venyika vachimukutsa, vachimupembedza. Chikwatawo cheRepublican Party hachina kupeta maoko, vari kumhanyawo nekwavo. Munoonawo sei? Ini ndinoona kuti President Trump vakati painonzi nzwisa munyika munomu. Takaona nyika ino yezvakaitika papresidensi yavo. Takaona kuwanda kwekuurayiwa kwevanhu, kwe mamas gun shootings anga akawanda. Takaona kana even kuwanda kwerusaro raganda, a lot of racist fueled attacks. Takaona mamuslim ban. Takaona my immigrants vabve kure munomu vachidzvanyirirwa. Saka ndofunga kuti America inoziva President Trump zvavanomirira. Saka ndinofunga kuti America ichasarudza mutungamiriri waanoziva kuti achange achiwirirana nekodzero dzavo. Vateereri regai tigadzirise posvo yataita apo. Vatataura navo tanga tati ndiComfort Mbofana, kwete ndiComfort Dondo
Muzare Comfort Dondo vano tungamira sangano Repumulane Minnesota African Women Against Violence vange vare parunare kuChicago munomo America. Zichagadaro tatarisawo vataura nasi kumusangano iwoyu vano sanganisira va Barack Obama nemudzimai wavo amai Michelle Obama. Kune vamwezve vatungamiri nevamwe vari mumapoka kasiyana siyana vari kutarisirwawo kutaura muzuva rese kuzosvika kumanheru. Ukuwo Donald Trump veRepublican Party vachange vari kune rimwe dunhu rakakosha zvikuru pasarudzo reMichigan vachitsvagawo rutsigiro vari ikoko nezuro vakange vari kuPennsylvania nemarimwe zuro. Mukupeta musangano wevatungamiri venyika dzemusadak wepagore wakaitirwa muHarare nemusure mugovera pakapiwa kurudziro nevatungamiri vegungano iri kuti paitwe zvirongwa zvekusimudzira vechidiki. Asi kunyangwe hurukuro idzi dzaitwa, vechidiki vanodarika zana nemakumi matanhatu muZimbabwe vainge vari mujeri kana kuti vakanopotera vachitya kupambwa nevasori. Asi kurudziro yekusimudzira vechidiki ingashande here? Tobias Mudzingwa anotipanyaya inotevera. Vachitaura pakupetwa kumusangano weSADC Heads of State Summit muHarare nemugovera wadarika, munyori anoona nezvekufambiswa kwezvirongwa zvegungano iri vaElias Magosi, vakati kana dunhu reSADC rikasawanisa vechidiki mikana yekuzvipundutsa, richaramba richisarira kumashure segotsi. I would like to reiterate the need to invest in the youth by providing them with the necessary skills, resources. Tinofanira kutora matano ekuti tikurudzire vechidiki kuti vatange mabhizimusi anovabatsira iyo kuti vasimukire, uye anozobatsirawo nyika dzedu. Vanoda mari nezvimwe kuti vakwanise kuzvimirira muzvikamu zveupfumi zvakasiyana siyana. Asi kunyange muono wavamagosi wakanaka, wechidiki anogara muHarare Besta Chandata anoti mamiriro akaita zvinhu muZimbabwe anotadzisa vechidiki kubudirira. Munyika medu tine high unemployment rate, vechidiki hatinawo stable incomes, saka pakuzoparticipatawo panyaya dzemasocial and political activities zvinenge zvave kutinetsei, zvinoderirawo nekuti tinenge tiri kuti pakurwisanawo nekutsvagawo chi zvekuti tikwanisewo kurarama. Emmanuel Zanza, wechidiki anogara kuRushinga mudunhu reMashonaland Central, anoti vechidiki vakatsigirwa zvakazara, zvimwe vaikwanisawo kusimudzira nyika yekwavo munyaya dzeupfumi. Vechidiki vakawaniswa mukana wekuva nemaideas avo mune zvakasiyana siyana zvingangodaro zvichisimudzira nyika yedu. Tinogona kuona nyika yeZimbabwe ichisimukira tichishandisa zviwanikwa zvedu zvatiinazvo, zvingave ivhu, zvingave zvicherwa. Vasamirira chete kuti tichazogadzirirwa mabasa kana kuti tichazowana mukana wekuti tigopita mabasa, asi vavo ivo vanogadzira mabasa acho nekuita zvirongwa zvinosimudzira nharaunda dzavagere. Vechidiki vemuZimbabwe vanonzi vanosvika zvikamu zvinoda kusvika makumi manomwe kubva muzana chevanhu vari munyika, 67.7%, zvinonzi nenyanzvi dzinoongorora nyaya dzevechidiki, kana vakawaniswa rutsigiro rwakakodzera vanogona kusimudza upfumi hwenyika zvakanyanya. Kunyange kuchinzi pane bhanga revechidiki rinovawanisa mari dzezvikwereti kuti vavambe mabhizimusi, variko vechidiki vanoti pavanonyora tsamba dzekukumbira mari dziine mabhizimusi avanoda kuzoita, pfungwa dzavo kana dzakanaka dziri kubva dzabiwa nevakuru vakuru vanobva vazvivambira mabhizimusi avo vachidzishandisa. Studio 7 yaedza kubata gurukota rinoona nezvenyaya dzevechidiki vatino machakaire kuti tinzwe matanho achatorwa nehurumende mukuedza kuzadzisa kurudziro yeSADC pakuwanisa mikana yemandiriri kune vechidiki, asi vanga vasiri kubatika panhare mbozha yavo. Asi mutauriri wekanzuro yevechidiki inoshanda iri pasi pebazi rehurumende revechidiki yeZimbabwe Youth Council, vatanzikwa Guranungo, vanoti mikana iri kuwaniswa vechidiki kuti vazvipundutse yakawanda chose, asi varipo vanongomirira kutsoropodza nyika yavo. Satinotarisira vechidiki kuti vange vachitarisirawo kuti hurumende yedu iyi iri kuvaitira chii, kwete kungoita zvokushora nyika. Toda mayudzi anogwara vanoita kuti nyika ibudirire, inoita kuti vabudirire. Gweta rechidiki Delight Mushazondida anoti mutoro wekuona kuti vechidiki vemuZimbabwe vawana rubatsiro rwavangada kuti vapunduke uri kuhurumende. Tinodawo kuti hurumende yedu, tinodawo kuti vanoshanda vakazvimirira vatingati maprivate sector, tingadi kuti vanomirira kodzero dzevamwe vanhu vatingati macivil society, vabatani vaite hoche koche yatinoti who government and who approach collaborative participation, mukuona kuti vechidiki vapiwa dzidzo yakafanira.
Pane vamwe vanoti kunyange musangano weSADC Summit wakakurudzira kusimudzirwa kwevechidiki vemudunhu iri zvinosuwisa kuti munyika mawakaitirwa kwaiva nevechidiki vanodarika zana nemakumi manomwe vaive vakasungwa vachipomerwa mhosva yekuda kukonzeresa kusagadzikana munyika. Asi hapana humbo wakati chikiti huri kupihwa nehurumende kuratidzira murunyararo ikodzero yemunhu wose iri mubumbiro remitemo. Asi hurumende inonzi yave kutarisa kuti wabuda mumba mani. Ndakamirira Studio 7 ndiri muHarare, ndini Tobias Mudzingwa. Tombotarisa zvaitika kune dzimwe nyika. Gurukota rinoona nezvekuchidzana nedzimwe nyika muAmerica vaAntony Blinken vanoti mutungamiri wehurumende yeIsrael vaBenjamin Netanyahu vatambira chibvumirano chekumbomisa hondo pakati penyika iyi nechikwata cheHamas. Asi vati zvave kuchikwata cheHamas kuti chitambire chibvumirano ichi. Hamas haina kutumira nhumwa kunhaurirano dziri kutungamirwa neAmerica, Egypt neQatar. VaBlinken avo vange vari kuIsrael vave kuenda kuEgypt nekuQatar. Vakaremara munyika vave nemakore akawanda vachichema-chema kuti vari kubatwa neseri kweruoko vachisiyiwa muzvirongwa zvakawanda zvebudiriro zvinozopa kuti vagume kurarama upenyu hwekupema. Izvi vanoti zviri kuitika kunyangwe bumbiro remitemo nezvimwe zvibvumirano zvakanyoreranwa neZimbabwe nemasangano akaita seAfrican Union neUnited Nations zvichipa vakaremara kodzero. Asi kunyangwe zvinhu zvakaoma, munyori mubazi rezvemagariro evanhu vaSimon Masanga vaudza Blessing Zulu weStudio 7 kuti pane zvirongwa zvakawanda zvekubatsira vakaremara ava. Muno muministry yepublic service and social welfare tine full-fledged department for disability affairs. The current director is Dr. Peter. The same department is also supported by a chief director. And the current minister is Mungandoa wa rikuekta pa position iyo. Doku koshesa patinoita ma issues and a person with disabilities. Tine very clear programs. Takanangana wani wani ma disabilities. One tine ma empowerment loans anopiwa through National Building Society Bank Renas. Anyone, I think I doubt under a project, I think that optimizing programs are not going to be done. You know, submit application to MBS. You marry a woman, but you know, through that bank. Don't so renew the day. Don't so rachel at Naro direct to you. I'm a disability. I'm a raramane kupem. But right home a project and what that's that. Ko munobatsira sei vari muzvikoro? Panyaya yevocational education hongu tine program yatinorana, and the program iyo yanga ichirana for a very long time. Yatinobatsira nenyaya yemafees, both tuition fees nemaexam fees kune vanhu vane madisability kuma tertiary institutions, ma teachers college, ma technical college nema university. Tine dedicated program where upon submission the application and the necessary assessments are done, if one qualifies, they will be entitled to my fees. Another one, the woman they could scour paper. Muno apa iri mari here. But if you are married, but it's not that upon production of an invoice, it's not that there are to score a cocoa. E program, yeah, but there are like a wonder spirit, minimum is that. And we are encouraging, we are good at the agenda to my university. Kuma colleges akasiyana siyana kuti uyai kuma office ya social welfare ya task social development wosubmita maapplication dzavo. Ko pakaita dambudziko kana paita problem office yangu iripo yaititaure vanofunga kuti havana kubatsirwa zvakakodzera. Tine maofisa anenge yangu neya chief director tiripo kubatsira vanhu vese vanofunga kuti havana kubatsirwa zvakanaka muministry. But indeed tinayo, and it's a dedicated budget yatinopiwa gore negore from treasury to assist vana nema students vane madisability ne vocational training assistance. Kuzvikoro zvepasi sekumaprimary munobatsirawo sei? Vari kuprimary nesecondary school mitemo yehurumende kuti 10% yevana vatinobhadhara mafees under the basic education assistance module, in short BEAM, 10% of those beneficiaries should be learners with disabilities. Priority yedu tinotanga tabhadhara ndofunga kana gore tichitanga mari dzinenge dzisingabudi zvakaenzana wekutreasury achimobiliza mari painenge richoma mari tinotanga nemaspecial schools
again mindful of the fact that we don't need our na when we disability because we are aware as government kuti zvikoro izvozvo zvinosangana nematambudziko akawanda ndosaka tichinga tichange tabhadhara special schools then mari painenge yakuwanda otaka kupinda mutep fourth month of the year we then spread the payments to the rest of my schools. Munyori bazi rezvemagariro evanhu vaSimon Masanga vange vari parunare muHarare naBlessing Zulu weStudio 7. Yave nguva yenyu vateereri yekuzvitaurira mega zvamunofunga. Makadini makadini pa Studio 7. Hopo yochimono iwe siyana na Chamisa hauna chekuita ne party yake nenyaya dzake politics dzake hauna chekuita nadzo kunoenda mhepo ndopa unorerekera siyana nekutaura zvisina basa rese wadi kutaura zvachabangwa necaps inenge yako iwe yaunopfeka iyi atisatambonzwa chisora chabangwa iwe katuta ma MPS kana aisa kunguza NPF siyana na Chamisa ndewedu isusu vanhu iwe ita zvako zvautengesi zvaunoita izvi hauna kumira zvakanaka iwe hopo yochimono iwe gadzisa hunhu hwako makadini pa Studio Studio 7 apo ndoda kutaura pamusoro pemutemo weZimbabwe kuti mutemo weZimbabwe hausi kushanda mutemo weZimbabwe wauri kungotsikirira vanopikisa wakusungirwa kufungirwa kuti unoda kuzoratidzira usati waratidzira asi tine vanhu vakauraya vanhu vakaponda pasta kumabhuku uku pana kana mumwe ati asungwa tine vanhu vanopamba vanhu vairova vanhu panguva dzema election vatinotoziva vakaponda vanhu pazaka apo vakapisira vanhu dzimba vachitora vanhu vachindovabhabhatidza vachinzi vakubhabhatidzwa kuti ubve kuMDC tine vanhu vatinoziva vakauraya vanhu asi hapana kana mumwe akasungwa ZANU-PF inongoita madiro aGeorgina nemutemo ndomurovunza inini vanhu ava veopposition sei vaiuramba vachingorwisana nenyaya yesarudzo dzakapfuura Sadiki yakauya ikaita basa rayo muzimbabwe rakanaka aka inobva yadzokera vakarega kuuya vaifungidzira kuti nevaifungidzira kuti ndoo vachamirira opposition tikashaya baza zvakawanda zviri kuitika zvichingorambwa tarisai muone munhu ari kunzi akasungwa opposition ave kubed bridge aikurudzira mhirizhonga ava baba vanga vachitaura vachiti kwai mhosva havasi kuiona kwaivo vanogoiona sei mhosva ivo vari kudivireko vangati mhosva havasi kuiona ivo kuri kunzi munhu akanyora message kutwitter kuX yaimbove twitter ndizvo kana iri nyaya yemademonstration ari kurambidzwa nevanhu ayo ari kuchemegwa nevanhu kunze vanhu vakasungwa izvo baba ngatisiyanei nazvo izvi nekuti shona ino ndamba kuudza akaonekwa nembonje pauma vanhu vakaudziwa mwedzi miviri mumashure mwedzi mitatu kunzi hatidi kuona munhu anovhiringidza vadivo vakaita nharo zvafanire kugukwe vaya iwe ZANU-PF waikangamwa here havachemegwi vanhu avo zvaita sei nhasi zvaumbwa ZANU-PF ingachinja makadi pa Studio 7 tokumbira kubvunza ruzhinji rweZimbabwe kuti ana chivhayawo neshamwari dzavo kutongwa here kana kuti zvapapi kana kuti yanga ingori kechendi release yekuda kungoti vhara maZimbabwezi shuwa tiri kutambura nenyaya yevanhu vakaita saivavo tikumbire kuti mutibvunzirewo kuvakuru vanoita nezvemutemo kuti makanyarareiko nazvana chivhayawo idzo dzange dziri pfungwa dzevamwe vateereri dzisinei neStudio 7 isu hatina kwatakarerekera tumirai mazwi enyu mapfupi asina kutuka nekunyomba pawhatsapp number dzinoti +1 202 465 0318 muchitiudza zvamunofunga pane zviri kuitika mumitambo tine mitambo yevechidiki yeall africa junior under 19 championship yatanga nhasi kuThais kuSenegal ichiunza shasha dzemutambo webaddington munyika dzemuafrica Zimbabwe iri kumiririrwa nechikoro cheBernard Muzeki College icho chakakunda zvimwe zvikwata munyika. Tichanzwa mashoko emurairidzi wechikwata ichi vaNomen Ncube. Tine vakomana vepaBernard Muzeki vanokwana kuita vashanu kuno kuSenegal. Tine atinotenda mbaiwa, tina Albert Mondoro, tina Samuel Nyapokoto, tina Rowan Mundondo, uyezve tina Ron Jairo. Vakomana vakakunda zvikoro zvemuZimbabwe, vakakunda vakomana vese vakatamba navo, vakakwalifaya kuti iwo sechikoro, timu yavo iyoyo, iuye kuno yakamirira Zimbabwe kuSenegal. Kuri kutambwa anonzi maO Africa School Qualifier Championship, ema under 19. Asi vakabereka zvita.
reZimbabwe. Vanhuwe veruzhinji votarisira zvipi kumitambo iyi senyika? Neunyanzvi hunoratidza vakomana vashanu vatauya nhava hatitarisiri kudzoka tine nhava isere mhepo, asi tiri kutarisira kudzoka takagukuchira mikombe inokosha chaizvo, nokuti nyika dzatiri kutamba nadzo kuno inyika dzinotora mutambo dzichiukoshesa zvemhando yepamusorosoro. Tine nyika dzakaita sana Uganda, sana Mauritius, sana South Africa, iyo Senegal chaiyo, vanhu vekuti vane nzvimbo dzavakatovaka atinoti ma4 courts maindoors akanaka chaizvo. Ndange ndichitarisa pamutambo uyu unoita seusinganyanyi kuzivikanwa nevakawanda, zvoitwa sei kuti ukure muzvikoro nemunyika yese? Hongu, kune vamwe badminton mutambo usina kunyatsojairika, kana kuti ndingati mutambo wavasina ruzivo rwakakwana nezvaro, asi sokuona kwedu mutambo uri kutotanga kutekeshera ende mutambo wavakuzivikanwa, nokuti zvikoro zvizhinji tava kutotamba nazvo mutambo iwowo muZimbabwe. Tinotamba nezvikoro zvehombe chaizvo zvakaita sana Harare International School, St George's, Prince Edward, Anamfakos, Wanai, nezvimwe zvikoro zviri kuwana kutama dei. Pari panyaya dzokuvandudza mutambo uyu pane basa zhinji riri kudiwa rekuvaka makotsi, bhozi mutambo unotambirwa nechemukati meimba yakavakwa zvakanaka, ndingati ebig hall. Saka zvikoro zhinji zviri kungoshandisa mahall avagara vanawo kuti titambire imomo. Muri kuzongodhirwa mitsetse inodiwa, moiswa manets kuti tikwanise kutamba, asi kana taakuda kunyatsoita mutambo uyu sezvafanana nedzimwe nyika dzakaita sekuno kunana Senegal nekuna na Mauritius na South Africa, mhando yekuti taakunyatsotamba tichienda kunomirira nyika yedu kana kumaolympics, ndinoona pane basa rinoda kuitwa nezvikoro zvizhinji hurumende yedu ichitibatsira pagovakwa anengati makotsi wawo. Murayiridzi wechikwata cheBernard Mzeki College vaNomen Ncube, tichikuzivisai kuti tabva tanzwa kuti vahwina mitambo yavo yose yavatamba nhasi. Taba tasvika kumagumo echirongwa chedu chanhasi. Ivai nesu zvakare mangwana. Anokuonekai nemufaro, ndini Evans Zininga, ndiri muWashington DC, tichiti murare zvakanaka.